Isusu mayuthi vanhu mayuthi takanyanya kupfava kochiko kupfava kudai. Ngatitei action vakomana, ngatitei action. Vanhu vakadya zvinhu zvedu nhasi vakufara ivo vadya zvinhu zvedu isu tiri kurwadziwa tiri mumachira. Hamuoni kuti zvinhu hazviiti izvozvo? Hamuoniwo kuti hazviiti? Chimwe chandoona vanhu vari muno ukaonoda shamu inoshanda kuvanhu. Poza ungati munhu ari kuma 80 years 40 years 70 years asingafungi, unomuona uchifunga kuti unaye muground iro achitokuvhara kutipusisa isusu. Vanonyembedza kunamata nhema vachitora zvinhu zvedu tozvida back today. Macomrades. Munoziva kupfava kumwe kwakashata. Toudiri tomboburitsirwa mboma chaizvo, shamu chaidzo. Vanhu vetriple C vamboonekwa kuti vakanyanya kuva nesimba ripi. Chikonzero munoona tikanzi tavabata mushemushe vakaziva musangano kuti weZANU PF musangano unorova ka zvinogona kubatsira, because hazvishandi kuti isi tiri kuitirwa chinhu chakanaka. Taitirwa chinhu chakanaka tisu futi tinodzoka tovhota pasiripo, hazvishandi. Ivo zvino mukatarisa makanselas maMP anenge achidyiwa, toramba chete takapfava. Pada plani yakasimba apa, pada plani chaiyo vambobatwa. Macomrades, ini ndachitoita dzimwe dzetisiki dzangu ndakagara panapa pavada kutongoti munomu nyaya ndakaona ihombe yanyanya kunetsa ndeyekuti vana vadika ava ma 18 years aya akabva kuchikoro manje aya vamwe vakati pedze this time vanhu avanga vakarejista ndo vanhu anyanya kuti costa paground papapa. Vafana vadika ava vasingatombozivi chonzi hondo chiya, vasingazivi kuti chonzi shamu chii, ndo vamwe vana vakapinda muzvikoro patime yakachinjwa zvinhu, vanhu vachipavisa zvinhu vachinzi vana vasarohwe, tichakarova mwana, mwana ngaamhangare, ticha iye asungwe, mubereki akarova mwana, child abuse, mubereki ngaasungwe. Ndo vana nhasi vazosvika nhasi pakuti pandukira vasvika pakurova maex apa. Inini nezuro ndandakatarisa patoodhina paingovhota vana, vabereki vataimanya navo vayatipa madhisha ndakana hwano wandaiona ini vanhu vakauya vana. Saka pfungwa dzangu dzotofunga kuti tichabvisa mayuthi emunomu oenda kana kunana Mbizo, hondo rakasha vanhu vari kuMbizo. Mbizo yakuno yorakashawo vanhu vekuno kutora kuti pasava netsitsi no mesi kunge munhu ari kutamba makadzi. Saka ndo mesi inotoipapa tida kutoti shafulane semusangano, vanhu voshandigwa vakavaziva kuti aiwazve ivava vana ava paya zvavaiudzwa kunzi Michael Rights, vachiona kuti hapachina Michael Rights iko zvino, tatorasira kure nehunhu tatokanda kure. Tauda kumbodhila nevana, vana vakatirasira zvinhu this time. Vana neivo vakuru vacho futi vanenge vaitotumira vana kuti ndaimorejesta mugadzirise musangano uchemi. Saka vachachema vachava musangano hauchemi une vanhu vachachema vana vavakatupa kuti chavabina ende chavabika. Ndo nyaya dzandatoona izvi zvatotoita so tikutorongawo nevamwe kune dzimwe nzvimbo toona tingaita sei, vanhu vatotanga kutoshandigwa vapuwe zvinhu zvavo izvizvi pamberi nokubatana.